Ngativerengerewo theme scripture. Tichaverenga kuna Luke chapter 4 verse 18. Mweya washe uri pamusoro pangu, nokuti akandizodza kuti ndiparidzire varombo vhangeri. Akandituma kuti ndivazise kutyapwa nekusunungurwa kwavo, nemapofu kuti vaonezve, ndiregedze vakatsikirirwa, nokuziva gore rashe rakanaka. Sister Mishi. Luke 4 verse 18. The Spirit of the Lord is on me, because he has anointed me to proclaim good news to the poor. He has sent me to proclaim freedom for the prisoners and recovery of sight for the blind, to set the oppressed free, to proclaim the year of the Lord's favor. Hallelujah. Mwari varopafadze kuverengwa kweivhangeri nevaverengi vevhangeri muzita raJesu. Amen. Gore rashe rinopedziswa richinzi rakanaka, kureva kuti kune rimwe gore risina kunaka. Amen and amen. Zvikanzi gore rashe rakanaka, kureva kuti kune mamwe makore akasikwa naShe asi haana kunaka. Gore rashe rakanaka, mhando yevanhu vataurwa gore rashe risati rataurwa havana kunaka. Mazita kana kuti categories of people that have been pronounced before the year of the Lord, they are totally different things. Vanhu vari kutaurwa nezvavo havana kunaka. Pari kutaurwa vanhu vasina kunaka, asi zvozonzi igore rakanaka. Usually unotarisira kuti tafura yakanaka inogadzirirwa vanhu vakanaka. In a normal environment, kana vakutsvaga zvakanaka zvinofambirana nezvakanaka. But the theme scripture yatiri kufamba nayo gore rino iri kugadzirirwa vanhu vasina kunaka, iyo yakanaka. Tarisa munhu ari padhuze newe, uti une tunyaya here kuseri kweupenyu hwako? Unatwa here tumwe tunhu tusina kunaka turi pauri? Ndiwe wawingwa nerakanaka, iwewe hauna kunaka, asi tafura yagadzirwa yakanaka. Can I repeat this? Ari kugadzirirwa tafura haana kunaka, asi tafura yakanaka. Kureva kuti pari kugadzirwa munhoroondo yekuuya kwaJesu panyika negore rakanaka rashe, rine vamwe vanhu vasina kunaka, rine vanhu vane maconditions ari undesirable, rine vanhu vari kuchema. Gore rino takati you are growing your name. Igore rekusimudzwa kwemazita. But mukatarisa chinhu chinonzi kingship chinowanzouya neheredity, kana kuti it's more of a hereditary thing. Chinhu chiri inherited. Chinhu chinonzi wealth chinouya nechinhu chinonzi inheritance. Mwana waticha anowanzoita ticha, mwana wemupurisa anoenda kugovernment, mwana wembavha anowanzoita mbavha. Why? Ndo chinhu chatinonamatira panapa tichitaura tichiti generational case, kureva kuti what has affected generation A has a possibility of affecting generation B. Kana gore risina kunaka, machances ekuti iwewe unodzokorora zvakaitwa namai wako ahai. But Jesu pavari kudzika panyika, vari kuti pasi pezuva paita dambudziko rekuti mwana akadya mazambiringa, mai vakadya mazambiringa, mwana ari kuita ugugu, baba vakaita ngozi, mwana anosara nengozi. Ndo pavari kuti gore rakanaka rashe, asi vari pamusoro vasina kunaka. Kuna asati akufamba neni, ndine dzimwe nyaya
dziri muupenyu hwako iwewe dzisina kunaka dzakagadzirirwa gore rashe, kuti kana gore rashe rakwana nyaya dzako dzitange kugadzirika zvakanaka. Famba neni ndoda kuparidza kwenguva diki diki. Ndine munhu wandiri kuti unzwisise chinhu one. When you grow your name, you don't grow it in the same habit. Unoziva here kunzi Pastor Jiriji vauya vachidriver Mazda X5 hadzisi news. Why? The name has not grown. Kune vamwe vanhu vakasangana naJesu vakasanyorwa pasi. Why? Upenyu hwavo hwanga hwakanaka, panga pasina chekunyora. Kozoita vamwe vakasangana naJesu vaitarisirwa nenyika kuti havafanire kutarisa kusangana naJesu, ndo vanhu vakanyorwa pasi. Kureva kuti kana zita rako richikura harikure nezvinhu zvakajairika pauri, rinokura kana raenda kuseri kwarisingatarisirwi kunge riri. Zita rako rikajamba muganho weparakatarirwa, kureva kuti zita rimwe nerimwe pane parakatarirwa kuti vana jena vanodarika apa, havadariki apa, vana mhofu havadariki apa. Sisi wako wakaroorwa, iwe ukaroorwa hadzisi news. Can I repeat this? But chifeve chikaroorwa inews, chirema chikafamba inews. Kureva kuti Jesu vane vamwe vanhu vavakasangana navo mugore rashe, but vanonyora vakaona kuti hazvikodzeri kunyorwa nekuti zviri normal. Kozoita vanhu vainzi havafanire kusangana naJesu, vavazosangana naJesu, ndo vanhu vakanyorwa pasi. Kureva kuti gore rashe tine nhoroondo yatinofanira kunyora, but kana takuinyora tiri kutsvaga mazita asingatarisirwi kuonekwa kuseri kuti aende kuseri. Pane munhu wandiri kutaura naye kuti kana tiri kuti gore rashe ka tiri kureva kuti pane mazita asina meaning, pane mazita asina nhoroondo, pane mazita asina kana basa. Iwayo mazita iwayayo ndo ari kunofanira kusangana negore rashe kuti zvive mine meaning mugore rashe. Pane munhu wandiri kutaura naye unogona kunge wasimudzwa naMwari kusvika apa, but nyaya yako haisati yapera. Kana vakakusimudza kusvika apa, vanogona kukusvitsa apa, kana kukusvitsa kwekupedzisira. Nyaya yandinoda kutaura nezvayo gore rino ndeyekuti pane zita rako parinofanira kukura. Zita rako pane parinofanira kuchinja, but harichinje uri musame environment. Kune vanhu vanofanira kuchinjirwa mararamiro, pane vanhu vanofanira kuchinjirwa maliving conditions, kune vanhu vanofanira kuita zvinhu zvavasingatarisirwi kuita kuti thimu yekuti gore rashe izadziswe. Pane zvinhu zvausingatarisirwi kuita, pane mari yausingatarisirwi kubata, pane motikari dzausingatarisirwi kunge uri padhuze nadzo, pane hembe dzausingatarisirwi kuti ionekwe pamiri pako, pane dzimwe bhutsu dzisina kugadzirirwa iwewe dzandiri kuti ragore rashe taakufanira kuenda ikoko. Unoziva, I was looking at this church and looking at the demographics, the earning patterns and the lifestyles that we live as a church. Ndikaona kuti pane pataropafadzwa kusvika, tinogona kuvarairwa tikafunga kuti tasvika iwo Jehovha vasati vatanga. Can I repeat this? Tinogona kuvarairwa tichifunga kuti tadi tasvika iwo Jehovha vasati vatanga nesu. Pane munhu wandinoda kuti unzwisise kuti your condition yauinayo izvezvi iri kuda gore rashe kuti iende the other side. Nandichitarisa vanhu vandiri kushumira nemamiriro atakaita, ukaona kuti kune vamwe vanhu vari kunyatsoda gore rashe, haana paunonyatsoti gore iri rakandinakira, uri kuchishaya chakanaka chacho. But mangwanani ano ndauya nedzimwe nyasha dzinopfeka vanhu kana musharukwa aburuka, kureva kuti kana wapfekwa nesimba regore rashe pane zvimwe zvinhu zvaunotanga kuita zvawanga usingaiti. Mwe munhu ari kuti mufundisi muri kuti kudii? Ndiri kuti pane imwe status
yaunofanira kuatena gore rino. Pane imwe meaning yelife yanga yagara isipo yaunofanira kuva nayo gore rino. Pane imwe understanding yelife yavanga usina yaunofanira kusangana nayo gore rino. Ende kana Jesu vachiuya, John the Baptist aiti repent and be saved. John the Baptist, he was declaring repentance and being saved. Jesus coming on earth, he did not decree repentance. Bible rinoti aibuda achienda kumaguta ose, ukaverenga kuna Matthew 9:35, achinoporesa vese vaasangana naye. Kureva kuti gore rashe pane dzimwe nyasha dzandiri kukumbira murudhapoti kuti umboitirwa zvinhu usina kudikitira stereki. Mweya uyu wekugomararira zvinhu ngaumbokudarika, nekuti vana Bhatimiyo havana zvavakaita, vana Mary havana zvavakaita, vana Razaro havana zvavakanyatsoita. Nyasha dzakaburuka muguta kwakusangana nevanhu. Do you know chinhu chatikuvadza as churches kufunga kuti kana Mwari vakundirangarira ndofanira kuita 7 days absolute, ndakatsanya, ndichionda, ndichifamba ndisina kana tsapfu, ndichifamba ndakaperezeka, ndakatsamanika, ndikoti Mwari vakunzwe. Nyasha hadzishandi mashandiro iwayo, dzine padzinongouya usina zvawaita. Gore rinoda kuti umbobatwa nemweya wekungogamuchira usina zvawaita, kumbobatwawo nemweya wekungoitirwa zvinhu usina kunyanyoita effort, so usina kunyanya kuungudza kana kuchema. Ngapaite munhu anongoti ko tadii tabvisa uyu apa tamuisa apa usina zvawataura. Ungoita mumwe munhu anoti tadii tarangarira nhingi usina zvawanyanya kuita. Iyoyo nyaya yekungotenda kuti gore rashe should be good enough to transform your life, should be good enough for grace to fall upon you. Mukadzi uya aifeva ainzi Rakabi, haana effort yaakaisa, ende handina kuverenga pekunzi akabikira vana vakomana vaya vana Joshua. Anongovapa pekurara nekuvaratidza nzira kwakutosevha dzinza rese. But iwewe kuti usevhe dzinza rese unogona kuda kushanda 20 years uchisevha mwedzi nemwedzi. Uye akasevha dzinza rese in minutes, in just a few minutes akanga aunza upenyu kuguta. Aibuda ropa in just a few minutes akanga adzoserwa upenyu hwakazara. Ndine munhu wandikuda kutaura naye kuti mugore rashe expect a surprise. Hazvisi zvinhu zvese zvinobva kuna Mwari zvaunofanira kushandira. I want to ask you one question as I present the gospel unto you. When we pay fees for our kids, what would they have done? Can I return this question to you? Pamunobvisira vana chikoro fees, vane vaitei? Can I repeat this? Pamunobatanidza mari vamasuka muchiti nhasi I want to spoil my daughter, it's her birthday, sezuva ranhasi muchiropafadza nekuroblesa tadiwa nashe your firstborn iri birthday rake, akaitei? Asi mumoyo muri kupisa kuti service ngaipere, dangwe rangu iri ndiriitirewo zvakanaka, aitei? Dengagaripo kurangarira nemurangariro iwoyo, dengirodzi dzimbokurangarira nemurangariro iwoyo, usina chawaita uri mwana waMwari, wakabva kuna Mwari. Mwari vanokuda, Mwari vanoda munhu, ngavamboburutsa nyasha idzodzo usina zvawaita. Vanhu vazhinji takarasika tikafunga kuti hanzi kana ndakuda kuropafadzwa I must pray, I must fast, I must jump. Iwewe uri mwana waMwari, wakabva kuna Mwari, unogara muna Mwari. Itsika yaMwari kuropafadza vana vake vasina zvavaita. Can I repeat that? Imimi mune vana, paunomutengera bhutsu anenge aitei? Handi tinoti Jehovha ndibaba vedu.
ndimwari. Bhaibheri rinoti akatobva kudenga Jesu akauya panyika, arangarira nyika, nyika isina zvayaita. Ndine munhu wandiri kutaura naye mangwanani ano, imbobvisa murangariro wekuti ndinofanira kutanga ndatsanya, imbobvisa murangariro wekuti ndinofanira kutanga ndaita chimwe chinhu, umboita murangariro wekuti I am a child of God, I deserve to be blessed. I am a child of God, I deserve to receive. I am a child of God, I deserve to live. I am a child of God, I deserve to be good. Unoziva, I've got two. Ndine zvivana zvangu zvitatu zvandakabereka panyama. Mutsawasha ngaavongwe nakunasha. Ukaona manheru tadya sadza, unosvika kunasha ngaachiita toast, Shano achigadzira sandwich, kunasha achijambira. Unoziva wakamira so unenge uchiita kusekerera so uchiona sausage riva, umwe nomwe achigadzira miu yake so. Pano musi wandakasvika ndikamira hangu padhoo, mai vacho vanorara, ndikaona Gavo Shano nagadzira masandwich ake maviri. Ngavo ari busy kutosta chingwa chake, apedza kuchitosta obva akwira pacheya ovhura firiji, obva atora hemu, opedza imomo unotora futi ameno chimwe chisausage chino chiviena chochekwa chekwa achigadzira sandwich, achigadzira papoloni. Unoziva ndega so ndakati Mwari maita henyu, zvivapfana zviri kurova izvi, zviri kupukuta chikafu, uchinyatsozwa mwoyo kuti vapfana vari kurova. Ngirozi dzekudenga ngadzimbokuitira nyasha dzakadaro, dzakakutarisa padzinyika dzichiti mupfana ngaatete, mfana ngaakohwe, mfana ngaadrive, mfana ngaachate, uchirangarirwa neakakusika. Why? Igore rashe. Munoziva musiyano webirthday rababa nemusiyano webirthday remwana iwani. Kana riri birthday ramudhara, vana vanotarisira kuguta. Munozviziva here? Pabirthday ravo vanotarisira kuguta. Pabirthday rababa iwo still vakangokunyorera chipepa chiya wokudhirowa wokuisa nzeve, vakutoti chiproducer tirowe. Chiproducer tidi tirowe. Aiwa, but ndiri kunyepa here. Unofuma mangwana vakanamirirwa chipepa so. Ukazota ukaonekwa uchiisa poto yehupfu pachoto watopara moso. Is it not your birthday? Daddy, is it not mommy's birthday? Why are you cooking sadza? Is it not your birthday? Iwo vanenge vangonyora chipepa wonamira pamadziro. Iwe chibuditsa mari tigopemberera zuva rako, kureva kuti denga garipo tirangarire ise Rudaport Assembly nemurangariro iwowone kuti igore rashe paite zvinhu zvashe zvinodzika panyika zvichibatwa nesu nekuti igore rashe. Chinhu chauraya chechi mazuva ano kufunga kuti I have to suffer for me to receive, I have to struggle for me to receive, I have to be suffering. Pamwe pacho unofanira kungobvunza chinhu wani chanda kuti umbotora mugore rashe ka attitude ine vana. Anongouya kuti my book is finished, teacher said bring pocket money 5 rand, and haugoni kutaura kuti 5 rand handina, you have to find it. Gore rashe imboita some entitlement of inheritance, imboita some entitlement of receiving, imboita some entitlement of the Lord. Uti nekuti muri Mwari, ndiri kuzvigashira nekuti muri Mwari, ndiri kuzvidya nekuti muri Mwari, ndiri kuzvida nekuti muri Mwari, ndiri kuzvikumbira nekuti muri Mwari, kwete nekuti ndine zvandaita. Aiwa, nekuti muri Mwari. I love the attitude that my son has. Ndikabuda mumba, ndikamusiya kuchechi, it's a crime. Iye haana mota, iye haise fuel, iye haasikuya unoparidza. We must travel as many together. Nasi zvanzi dedicate next week we travel, the two of us in this car. We want to discuss something. Ari kuda tiri vaviri mota tichitaurirana nyaya dzedu imomo. Iye ane 6 years. Ari kuda kutaura nemutekwa-tekwa akamirirwa nechechi yese, ari kumuda, ari kuda privacy. Unoita pamwe pacho ukaita kutenda sekwemwana aka, unodya zvedenga, unorarama musystem dzedenga. Inonobva rati regai vadiki vauye kwandiri nekuti umambo hwekudenga ndehwavo. Vane kutenda kwakasiyana. Ndoda kumbobvisa mentality kuchechi inoyi yekuti tinofanira kuswera takatsanya, tinofanira kuswera tichitambudzika, tinofanira kuita misodzi, tinofanira kuchema nendimi kuti Mwari vatitire zvinhu. Mwari vanoda munhu
Mwari vanoda munhu, whether anonamata kana asinganamati, Mwari vanoda munhu. Zvikuru sei mwana anoteerera, ngaadye zvekudenga, ngaadye zvinonaka, ngaagare pakanaka. Gore rinoda kuti umbobvisa murangariro wekufunga kuti kana muri kuda imba, munofanira kutanga machema misodzi. Kana muri kuda motikari nyowani, munofanira kutanga machema misodzi. Ingoti ndipei. Unozi, I like the attitude of children. Vanongobvunza kuti are we going out? Ukawarairwa ukati yes, hawanyura. Hauichinji nyaya iyoyo. Wangoti yes, zvinonzi do daddies lie, do parents lie. Vangani venyu vakamboiswa pakona nevana. Unopromisa woti next week, wofunga kuti next week haikwani. Iyo next week ichingokwana wobva kuti but makati. Are you now lying? Isu dhara vaingoti munonyepa here wairo wasikaiti, but chikwata chemazuva ano ukamurova after 2 hours anodzoka futi, but did you hit me for asking you the truth? They ask and they're inquisitive. And vasina zvavaita. And isu taimuka toenda kumunda tonorima, tochera mbambaira, toifushira, tozodya. Chikwata chiriko mazuva ano chinodya chakagara. Hapana basa racho. Anitokuti give me something to do. Have you never been asked the question, I want something to do? Give me something to do. I'm bored. There's nothing to do. Asi chikafu chakarudi arikuchida. Pane munhu wandoda kubatsira mugore rino iri. Kuti mugore rashe you don't need to struggle. You don't need. Jesu aisatsvagwa, aitoenda kumaguta achinoporesa vanhu. Kureva kuti grace this year must not be handed, but grace must hand you. Nyasha haufani kudzitsvaga, ngadzimbokutsvagawo just for this year. Nyasha ngadzimboteera upenyu hwako, nyasha ngadzimbokudzingirira, nyasha ngadzimbokuitira zvakanaka. Munoza ndiri kutandi, munoza patakasvika pachechi, the struggle that we did to get the church and the way we got the church, unonyatsofunga kuti saka zvaimbofamba sei before. Say kutonzi takupai, vamasvika vakanzi even if tikashaya kwekuenda, I have given you the church. Kureva kuti munhu anogona kuuya ega. Ndine munhu wandiri kuti imbovingwa, gore rino imbovingwa, so uti izvi ndandisina kuzvitarisira, zvakandivinga. Munhu anga akarara paBethsaida yatakaverenga last week kuna John chapter, haana kudaidza Jesu, haana kubvunza Jesu, haana kutaura nezvaJesu, akangoti akarara panhoo akaona musharuku amira padyo naye. Ndine munhu wandiri kuti wakavarairwa ingomuka nyasha dzapadhuze newe, usina zvawaita, kungomuka nyasha dzakutenderedza, wozvibvunza kuti what did I do? Nothing. Igore rashe. Hapana zvandaita, igore rashe. Bhaibheri rinoti Abraham akagara pashedhi kuchipisa, akangoona vatumwa vasvika. Ndine munhu wandiri kutaura naye mangwanani ano, ndati nyaya yako haisi right. Sei ndaverenga ndikati the year is good but the people are not good. Kune mumwe munhu kuti pandiri kutaura kuti zvichangoitika, anobva atanga kufunga misikanzwa yaakaita, anotanga kufunga makuriro aakaita, anotanga kufunga zviri paground, oti vari kutaurwa namufundisi vanhu vanotaura nendimi, vari kutaurwa namufundisi vanhu vane motikari, vari kutaurwa namufundisi vanhu vanogeza, vari kutaurwa namufundisi vanhu vane hembe. Munhu wandiri kutaura naye munhu ari kunzwa izwi rangu. Ndo vandiri kuti gore rino nyasha hadzisi dzekupanga, dzinomuka dzakakutenderedza, dzinomuka dziri pauri, dzinokuteera gore rino. Gore rino hausi kuzopanga nyasha, nyasha dzinouya pauri. Iwe wakagara, nyasha dzinosvika pauri, kuzodza kunosvika pauri. Just be expecting. Can I repeat this? Kune munhu wandiri kutaura naye ka, iyo patiri kutofamba kutanga svendo rino, uchaona zvimwe zvinhu zvauka usati wamboona so zvichiitika, utanga kubvunza kuti but is it me? Why me? Kune munhu wandiri kutaura naye wakararama upenyu unorwadza, uye uri kudarika nepanorwadza. This moment has to end. Why? Igore rashe. This struggle has to end. This nonsense must go. This thing must go. Pane paunofanira kurangarirwa naJehovha usina zvawanyanya kuita. Ndoda kubvisa murangariro wemunhu wekuti anofunga kuti ndinofanira kutanga nambochema misodzi. Ndichitaura so ndiri kunzwa resistance kubva kumabhenji so. Vanhu vari kuramba kuti things this can be doing.
vanhu vane resistance yekuti pastor havangambotaura kuti ndinovingwa nenyasha, ndinoitirwa zvakanaka. Can I tell you this? Ndiri mutuma waMwari, handirevi nhema. Ndine munhu wandatovinga unoudzwa kuti nyaya dzako ngadzingonaka usina kunyanya kuita zvakawanda. Kungowanirwa nyasha so. Unoziva, ndorangarira rimwe gore ndichishumira panapa 2018. I had to adjust my budget. Church inomboshekwa kudai. So I needed to adjust my budget. And I went to Klufendale. And that day I did not pray. Pane mazuva ekuti haugoni kunamata. Pane mazuva ekuti unogona kusvika paunosinamatira ka. Wobva wanzwa kuti moyo wangu hausi kukwanisa kunamata. Ndakaenda pachibhenji bvandarara. Prostrate position. Hope dzandibata. Ndichimuka kudai so. Ndikaona paine 3 missed calls. Vandafona. Ndikati ndate. Kachimutauro kemunomu. Zvikanzi, how are you, Ali? Ndikati, I'm fine. Zvikanzi, why are you not picking my phone? Ndikati, no, I just picked. Ndichori muhope, ndikati, I just picked. Zvikanzi, I want you to help me with something. I'll be in Joburg tomorrow. Ndikati, it's okay. Munhu iye akasvika akandi offer 20,000 to work 1 day a week. Akandipa truck iri panze imwe yewaitiyo. Akandipa mari iyoyo kwemazvo. Pandaiida ipapo yaiuya. Pena ndisingachaidi bva yaoma. Ndine munhu wandoda kuti ambowana nyasha idzodzo dzekuti pane need yako iwewe, semunhu anga akarara pasi, pane need yako iwewe, denga ngarisvike ipapo, iwewe usina zvawanyanya kuita. Ndiri kuramba munhu anoti ndichada kuchema misodzi, ndichada kuungudza kuti zviite. Whatever you need, denga ngarimbokuvhurira so. Kungokuvhurira mukana so. Kungounza vamwe vanhu vanosvika vachigadzira nyaya dzako. Zvekuti anoti akakuona kuti this is what I was waiting for. This is what I was looking for. Kureva iwewe kuti nyaya dzako dzidini dzinake. Ndine munhu andikutaura naye. Ndati gore rakanaka rashe rakapronounzwa kune vanhu vanga vasina chakanaka chiri mauri. Kana uri bofu hapana chakanaka chiri pauri. Kana uri musungwa hapana chakanaka chiri pauri. Kana usina chekudya hauna chakanaka chiri pauri. But Jesu vari kuti this is the year of the Lord. Gore rashe asi kuvanhu vasiri vashe vasina chashe chinobatika. Ndine munhu andiri kutoprofita izvezvo. Une upenyu hwekuti unofungidzira kuti what do I do to change it? But you don't need to change anything. He will visit. You don't need to change anything. The presence of the Lord will visit. You don't need to be doing anything. Just be expecting. Ndichiri kuinsista samfundisi kuti gore rino ndine vanhu vanoreceiva masurprise. Uchareceiva basa rausina kuapply. Kufonerwa so. Kunzouya kuno. Uchareceiva mari yaunofunga kuti handina kuishandira ndapiwa. Munhu anongotaura kuti dai waita zvakati ongokuropafadza. Ndine vanhu vandiri kutenda kuti gore rashe rino iri vanorangaririka. Ndine vanhu vane masituations ari undesirable anofanira kuva desirable. Ndine vanhu vane maconditions ari which are not appealing that must become appealing. Service yanhasi handina zvakawanda. Ndiri kungoti iwewe hausi right. But the year is good. Muservice ino ndiri kuti your situation is not right, but his presence is here. Ndiri kuti your situation is not appealing, but the appealing force is around you. Muservice ino ndine vanhu vandiri kuudza samfundisi semunhu waMwari kuti misodzi yako yakuzooma, situation yako yakuzochinja, kwete nekuti tatsanya kana kuti taita offering, nenyaya yekuti ndiMwari. Vane chinhu wani chatisina kuudzwa, tinofunga kuti tiri vana vaMwari. I have never ever thought yekuti kana ndaitira chinhu shanu nandibhadhari. Whatever I want for her is for her to continue doing good. Is for her to continue to prosper. Is for her to continue to excel. Ndine rembereka ari kuendesa mwana kuchikoro achibhenga.
achinyora pasi kuti nhasi ndatenga masokisi, azokura kuti uya titaurirane shamwari, mari yangu yandakaisa pauri, uya titaurirane tichionesana kuti munoidzosa sei. Ndinaye here mubereki ari kutaura kudaro? Mubereki wese ndichibva panapa. Do you know one thing chandakadzidza pamubereki chandinoda kuti Mwari vaitire inini newe? Inyaya yekuti mwana akapedza rofu, so kana akunoita mutineja, unoona kuti baba namai vanombomira kudya vachiobserva trend yemadyiro. Hamusati mambozviona rezo? Chimwana chikatanga kudya chikafarira mazai, baba namai vanomborega kutora portion yavo yemazai vachiona mukomana achirova. Unoona vakurova namaoko, so kuti vakomana muchinda uyu ari kukiya mazuva ano, kufarira kurova kwemwana. Vabereki ndiitirei amen. Munhu anotova proud kuti mwana wangu ari kudii, ari kudya mazuva ano. Hakuna ari kuti dura riri kupera, ari kuti vakomana ava vari kudya. Isu takabva kuna baba vari kudenga. Kana todya denga ngaripururudze, kana tofara denga ngaripururudze, kana tobata zvakanaka denga ngaripururudze, nekuti ndiMwari. Kune mumwe munhu andiri kutaura naye, so ari kufungidzira kuti Mwari vari kuti chiineni, Mwari vari kuti receive. Ini ndini muranda washe panzvimbo, ndine nyasha dzandiri kuda kuti unzwisise mangwananano, kuti pane zvimwe zvinhu zvokuti handirambidzwe kudeclare samufundisi. Ndine vanhu vandiri kuda kuti gore rino irya umborara hope, womuka mangwana, wobuda panze, wonotarisa kuti mota yako ichiripo here, because unenge uchifunga kuti hauna kuifanira. Worara futi womuka. Vangani venyu vakambobika chimodho kumusha? Vangani venyu vakambobika chimodho kumusha? Chimodho chimbakwa chimwe makebele mana mainamira kuseri kwebhodha. Waiti ukabika chingwa wochekerwa chekuisa mulunch box, iwe usina uchiguta. Maizwa nyaya yangu, wachengerwa chingwa chekutakura kuenda kuchikoro, iwe usina uchiguta. Kunyanya boys aibva angorowa chingwa chacho vasiya lunch box yacho kumba. Icho chanzi unonodyira kupi? Kumberi. But haana uchiguta, aichirova pamba ipapo. Vangani venyu vakambokaita katsika ikako? Kana unzi unomuka unzi ichi ndechemangwana, wamwe watobika kuti ndechemangwana, mobva matandarisa, mobva machirova. Mangwana momuka pasina. Inogona kutoitwa nevanhu vakuru chaivo. Ona ubika kamoti atabheka for tomorrow. Mukatandara unotora 1 scone woti uri kurayira. Wobva wagara wodzokera unotora rimwe woti uri kurayira. Wobva wagara kuzosvika moti atopera ngatingowapedzisai. Tozozviona mangwana. Hamusati mambokaita katsika ikako? Ndotsika dzandinoda kuti umboita gore rino. Jehovha ngavakupe zvinonaka. Kana vakuropafadzwa utadze kurara neropafadzo, uchingoitarisa, uchidzokera pairi uchiitarisa, uchidzokera pairi uchiitarisa, uchidzokera pairi. Kuna akaoma musoro ari kuti can God do that? He said he can do exceedingly beyond our expectation. The Lord can do that for you. Gore rinoda kuti umbotenda kuti Mwari vanokuitira zvinhu usina kunyanya kutsemuka musana. Because pakanzi gore rashe hakuna akarishandira, rakabva kunashe, vasina kurishandira. Nodana ndakagara so ndinoda kuti umboitirwa nyasha naMwari so dzekuti before you finish this blessing, He was already created another. Before you get used to this one, ndoda kuti Jehovha vambocreate confusion ye blessing. Unozara pane pamwe pokuti unoti mari ndakaiseva, ndiri kuidya ndechingwa chegore chemwedzi wese. Usati watanga kutombotenga lofu 1 yadhabhula, uchitenga 1 dzayechingwa 20, ndaumbopiwa. Ndoda kuti Mwari vambokuvhurira masuo ausina kujaira. Ndoda kuti Mwari vambokuvhurira nyasha dzausina kujaira. Ndoda kuti Mwari vambokuvhurira mamwe madoors ausina kujaira. Umbogara muenvironment yausina kujaira. Shaura daiso, ndoda kuti umbogara nemari yausina kujaira. Ndoda kuti umbogara uchisekerera zvausina kujaira. Ndoda kuti umbogara usingarwari zvausina kujaira. Ndoda kuti umbogara uine mufaro wausina kujaira. Handidi kuti ujairire. Unoziva, ndanga nchiti kana Mwari vakatiitira zvakanaka, usati wajairira mota. Vangani venyu vakambotenga mota nyowani, unotanga uchijairira kuti unobhureka sei, unojairira kuti inotenda sei. Isati waijairira kobva kwauya imwe.
Mwari ngavangoita zvinhu zviri extraordinary nekuti gore rashe. Mwari ngavangoita nyasha pamusoro. Hakuna munhu anoti mufundisi ndasvika pekupedzisira penyasha. Umwe neumwe munhu anoramba achiwedzerwa nyasha. Every day God can continue to surprise you by grace. Une munhu andiri kutaura naye manheru amangwanani ano ari kuti akanditarisa kuti mufundisi, who is that person? Ndiwe. Rimwe gore ndakaenda kwandakaenda ndikanoona sutu 1 ndichifamba. Ndaenda ndakanoona sutu ndichifamba so. Ndaona yanga yakanyorwa kunzi 4,870. Vandasvika kuchechi, munhu andandinaye tikabvumira tikati vanhu vanopenga sutu isutu. Vataenda kuchechi, vandasvika pasita munemo vakabata musoro wavo vachiti ndoda munhu apfeke hembe yaasati ambopfeka. Ine musoro wangu wakabva saka vaya vanopenga vaigadzira yandisati ndapfeka mapenzi aya. Kureva kuti kana nyasha dzaakuburuka zvaunofunga kuti hazvina maturo zvinotanga kuva nematuro. Zvaunofunga kuti hazvinei newe ngazvitanga kuva newe, ngazviite basa newe. Kunowo munhu kuti haana kana basa nerodhi. Unoziva here kuti hauna basa nejimu, kwete nekuti haufaniri kuenda kujimu, hauna mari. Ndakambonzwa mumwe munhu achitaura kuti hanzi mufundisi, ini handina basa nekudya zvakanaka, dumbu rinongoguta, hazvina basa kuti mutakura kana kuti nyemba, kuguta kuguta. Hanzi munhu mese munongoita mabayo ekuguta, munhu adya rice nesupu nemunhu adya bacon, mese munongoita mabasa ekuguta. Ndakazoti ndagara pasi ndikati why inini ndichiita mabayo esupu umwe achiita ebacon? Ndadii ndirini ndaita yebacon umwewo aite yesupu? Chinhu wani chandau kuudza gore rino chaunofanira kuzoramba uchirangarira semwana wapastor Jiriji, handirambidzi vanhu kuchema. As long as it's not you and me, that's not a problem. Handirambidzi vanhu kurara nenzara, aiwa, but hazvifaniri kunge tingori inini newe. Handiti vanoda nzara ngavarare, but kwete ini newe. Ini newe ngatimboita iya pita iya yekuti chasungwa panyika chasungwa nekudenga. Isu togara takaguta, isu topfeka zvakanaka, isu togara nedzimba dzedu nedzimotikari dzedu, vasinei nazvo ameno havo. Isu ngatibvumiranei sechechi kuti kunakirwa ndekwedu, nyasha ndedzedu, simba nderedu, kubudirira ndekwedu. Bhaibheri rinoti chamabvumirana panyika chasungwa nekudenga. Isu ngatingosungai kuti kana maZimbabweans achazouya muno achiti tikanga tadya sadza tikaguta taitirwa zvakanaka, isusu tiri kutoda makii ekukombita nemuSouth African tese kudai. Ina handidi kukombita nemuSouth African. Ndine neighbor yangu muSouth African ku one of my houses akauya achiti I'm so happy now I've got another black man close to me. These white men, they were tormenting me. They come for coffee. Ndikati I will surely do. Kukofi ndichaenda but handisi neighbor yake. Ati malevel edu akasiyana. Ndiri muzimbo hari nane kudarika vanogara muno. Handisi neighbor yake inini. Iye akatarisa inini anoona takafanana. Ndaiudza vamanhivi nezuro ndikati pana nesi vandakada kurova mbama nezuro, ndakazorangarira ndakuda kutambanidza ruoko kuti ndiri mufundisi, ndaida kumucheka nembama manheru. Akasvika pandiri ndichiita zvandaita muhospital zvikanze munomu you don't afford go to Reratongo. Ayatsondiudza fair kunzi iwewe Uganda hanzi can I refer you to Reratongo? Ndikati are you talking to me? Zvikanzi yes, can I refer you to Reratongo? Ndikati why? Zvikanzi it's expensive. Ndikati I've got money. Zvikanzi it's very expensive. Ndakazomubvunza ndikati what do you expect another color in this hospital? Do you expect another color? Kati my brother. Ndikamuudza ndikati I will fire you before the end of the day. Azonditarisa apa ndakapfeka masiripazi. Can he fire me? Can he fire me? Haana kuziva kuti ndinodzinga vanhu mumweya. Ndinongonamata ndoti Mwari chiso ichi ngachinofudza mombe kumusha pauye mumwe munhu anoremekedza vane nyasha. Why? Ndoda kuti utore simba iri.
Sarah, Peter naJohn vanoti silivheri nendarama hatina, tinokupa chisingatengwi nemari. Kana mwana waMwari ita kamwe kafavor so kanokupa stubbornness. Mupurisa akakumisa woti what do you want? Asati akubvunza passport. What do you want? I'm looking for passport. I don't do that stuff. Uchitofamba uchenda. But unoziva kuti chimwe chivindi chinobhadhara. Inini I don't move with my passport. Inosakara. Ndoda kuti irambe rinyowani. Ndikabvunzwa passport ndokuudza kuti I left it home. I want it, then I will tell you that I was not told to walk with it. On the border they stamped it and it's at home. Can we go home? Ndikati yes, let's go. Abandindi get in our car. No, I will drive my car. You follow me, I will show you. Where do I stay? Even I'm taurira. Go say. Ndikati thank you. Chiri kukutadzisa kuitirwa zvinhu naMwari inyaya yekusaexpecta. Expect a surprise this year. Gore risati rapera imboitirwa something naMwari chinochinja zita rako, chinochinja status yako, chinochinja maonekerwa aunoita nevanhu. Nesi yega akatosangana ndiri mucondition right. Ndaigona kutoenda naye kumanagement kuti this woman said I am black, I don't have money. Anditi atiri tu my word and yes, ini ndine nyasha yaana. Patinongosvika uko ini ndotoudzwa kunzi he is right. Unganditi handina mari kubhajeta chikwama changu. Kune vanhu vanoda kuudza munomu kana vane nyasha dzandiri kutaura mangwanani ano pane zvinofanira kuitwa naMwari. Noti gore rinouya, gore rino imboitirwa nyasha usina zvawanyanyoita. Rega kuva nemurangariro wekuti kuti ndibate chinhu ndofanira kunge ndatambudzika. Do you know kuti vanhu vari kubusiness clients can come to you? Ini ndakaona nzvimbo dzechikoro. Kuna zvikoro zvekuti musi wawaenda unosvika uchisiya mwana wako achipinda muklasi. Koita zvikoro zvinodhura zvekuti iwewe ndiwe unotonovanyengerera kuti vape mwana wako nzvimbo, kwete mahara uchibhadhara. Ende ikoko kunozara. Uku kwekuti mari shoma hakuzari. Kune mari yakawanda kunozara. Iwe imboita nyasha idzodzo dzekuti ndiwe unosefa kuti ava pindai ava musapinde, kwete kutsvaga vanhu. Mwari ngavakuitire zvakanaka. Muservice ino Mwari ngavakupe nyasha dzekuti usina zvawanyanya kuita Mwari vangokusimudza usina zvawanyanya kuita. Kune vanhu vari kurarama upenyu hwekufunga kuti chavavana batisisa mudzimai una kaviri. Hanzi ndinodya cheziya, ngatimbourayai tsumo iyoyo yekuti inini ndinodya cheziya. Gore rino panonzi ndinodya cheziya, iti ndinodya chenyasha. Taura kuti inini ndodya zvenyasha, ndinorarama zvenyasha, ndinosimudzwa zvenyasha, handirarami zvemisodzi. Ndaiudza mumwe munhu aitaura neni ari musame field yekuparidza nezuro. Zvikanzi baba Ningi and mai Ningi, they are powerful. Ndikati all right. What do you mean when they say they are powerful? Batsanangura meaning yake ya powerful. Apedza vandati okay. Zvikanzi baba amuna kukomenda. Ndikati handina kukomenda because chinhu chinonzi power does not exist in the spiritual world. Chinhu chinoexista in the spirit world chinhu chinonzi grace. That's what exists. The power is manifestation of grace, not grace in the power, but power in the grace. Grace contains power. And this is what chirungu chiripo erechi. Grace contains power that manifests to rule in every situation. This morning, I want you to receive grace that will manifest power and rule your situation. Wese vaisanganisirwa naJesu vaipiwa nyasha. Nyasha idzodzo dzaizova simba rekupora, simba rekubata pfuma, simba rekuregererwa, simba rekuenda ku next level nekusimudza mazita. Ndoti masikwana ano ndine munhu wada kuti ambonyengeterera kuti iwe neni timbonyengeterera kuti Mwari ndiitireiwo zvinhu semwana kwete semushandi kana senhapwa. Mwari ndiitireiwo zvinhu semwana. Mwana anoitirwa asina kumbodikitira. Izvezvizvi
I have got a plan for the kids. What to eat, when to eat, how to dress. They've done nothing. Denga ngari kurangarire nemarangariro iwe. Kwariri kudenga kunogara vatuma kuchiitwa decisions about you. They must plan your life in detail without you struggling. Praise apa ndine munhu ndine munhu andiri kutaura naye kuti gore rinomboitirwawo zvakanaka usina kunyanya kugomera. Umbosimudzwawo so kuti kupraise and worship ningi akaita zvakati vanhu voti no haasiye ndezvemukoma wake totaiwa hana mukoma ndiye mukuru. Vanonyepa tavabata. Wakamboona ero tukauya nemota yakanaka zvinonzi akumbira. Daumbotupiwe nyasha idzodzo. Nzaiwa haisi yake mhani akumbira shamwari yake. Waitirwa zvakadini zvakanaka. I know kuti vanhu vazhinji nechechi yedu nekwatakadzima takabatisisa vhesi inoti since the time of John the Baptist the kingdom of God suffereth violence and the violent shall take it by force. But remember that in that force the working tool is grace. It's not the physical power, it's grace. It's not the manual power. When they say they shall take it by force, not the physical force, but the force of grace. When you are graced and blessed, no one will ever close the door for you. No one will ever rebuke you and succeed. No one will ever manipulate you and succeed. That's where the violence comes through. It comes through the equipment of grace. When you are graced and blessed, you open every door. Dautumbotanga kunamata uti Mwari musemoni ino mati gore renyu rakanaka inini handisati ndanaka ndinakisei ndifanane negore ndinakisei ndifanane nemwaka gore rakanaka ina handisati ndanaka ndiri kuda kunaka zvakafanana negore ndiri kuda kuwanirwa nyasha zvakafanana negore ndiri kuda kusimudzirwa zvakafanana negore.